Nilikufungane kunaka kwenyika iyo ndichashika pawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi yere musimba natenzi noda kuna mata ndiwese muwani weweya nyerezi yakupenya igawe yangu pamusi unachisa kwaso ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawana ususu wa Jesu nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere tine ukama tine kufara kuza miramu mawoko ake chikomborero runyararo kuza miramu mawoko ake uzanira mumawoko ake a Jesu uzamira mumawoko ake a Jesu kunotatira kufamba mzira kutsamira mumawoko ake zira yapenya zuwa nezuwa kutsamira mumawoko ake kutsamira mumawoko ake a Jesu
tizira kutsamira mumaoko ake gerunyararo tenzi wapedwa kutsamira mumaoko ake Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda mupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Mukati mezuva ranhasi patiri kutaura ndichanyanyisa kutaura nevana vakuru munenge muchindibata because munyaya yevana mune nyaya yenyu vanhu vakuru. Asi ndoda kuti pamunenge muchiteerera muteerere munenzwi rekunzwisisa asi musateerere nenzeve yekuti mugopindura mubvunzo. Chekutanga ngatimbonamatai zvedu. Baba wedu vari mudenga nepano pasi toda kukutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira imi. Dei kuda kwenyu kungaitwe pano pasi sezvakunoitwa kudenga. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Toda kuverenga mavhesi maviri. Yekutanga inowanikwa kuna Matthew chapter 24 ndiri kuverenga pavhesi ya8. Inoti iyo asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. Yechipiri inowanikwa kuna 2 Timothy chitsauko cha3 pavhesi ya12. Zvino navose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Vhesi ya12 2 Timothy iri kuti izvo navose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Asi Matthew chapter 24 pavhesi ya8 inoti asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. Mukatarisa panapa Jesu akanga apedza kutaura, vanhu vamubvunza zvikanzi nhai Ishe chiiko chichazove chiratidzo chekuguma kwenyika? Ndokubva ati muchanzwa nehondo, kuchave nehondo neguu rehondo, vanhu vachanzwa nzara, zvirwere zvichawanda. Apedza kudaro Jesu oti asi izvozvi zvichava kuvamba kwenhamo. Zvoisa pachena kuti Jesu uri kutora zinhamo zihombe oritora iroro oriti ndiko kutanga kwenhamo. Ndorangarira umwe musi pano umwe mudzimai waichema, wakachema mumba make achirohwa nemurume wake. Saka unoziva kana vanhu vachirwa vanhu munomboignowa mbichana, asi kune dzimwe mhere dzinoti kana yazorira mwene yazoona kuti munhu anofira mumba. Saka mochienda kunoda kudzivirira, murume wacho anoti taakutaura kuti uri kuita nezvei? Zvikanzi elda kungoti mudzimai wangu haasati amburohwa, ndangomuita imwe iya otozhamba kungabayiwa nebanga. Ndofanika panapa zvinotaurwa naJesu kuti panapa uyo ari kuti munhu ari kuzhamba seabayiwa nebanga anekuti haasati amborohwa, handisati ndatotanga kumurova. Iye munhu ari kutoona kuti maroverwo endichiita ndenge ndotoda kufa. Ndose musinariyo iri panapa iri kutaurwa naJesu. Vanhu vari kutoti taremerwa, zvirwere zvawandisa, zvisingarapike zvawandisa, confusion yawandisa, vanorambwa vawandisa, vari kuita misikanzwa vawandisa, vana vanorashika vawandisa, vana vasina musoro vawandisa. Saka vanhu vari kuti vakatora nhamo yavo vakaiisa pasikero, vonyatsoikombeya nepavakararama, voikombeya nezvavaiita, voikombeya nekwavakabva, vanonyatsoona kuti nhamo yatinayo yanhamo hombe. Vakamboona hondo vanoziva nhamo yehondo, vanoziva kurwara vanoziva nhamo yekurwara,
vane zvirwere zviri kuenderera mberi vanoziva nhamo yazvo, vari kutiza covid vanoziva nhamo yazvo. Asi Jesu panapa pavhesi ya8 oti izvi zvinhu zvese zvandataura izvi kuchave kutanga kwenhamo, handiyo nhamo chayo chayo. Hanzi kana nhamo ichinge yazouya, dei mazuva acho asingatapudzwe hakana kana munhu aisara. Now sei ndadaro kuti kuchave kutanga kwenhamo? Ndoda kuti murambe makabata kuti ziproblem rauri kuti ziproblem zviri kunzi naJehovha kuchava kutanga kwenhamo. Saka pandiri kutaura panapa, ndoda kuti muti ndikubvunzei mubvunzo kuti makambozviona here kuti chirwere chiriko iko zvino izvichi chatinodaidza kuti covid chine nyaya huru kudarika kupfeka maski. Vamwe vari kuti chichapera, asi mukadzokera kumashure zvirwere zvese mapandemics ese akamboitika mukada kunotsvaga akapera munogona kuashaya. Asi mukushingisana vanhu vanoti izvo very soon chichapera. But ukatarisa zvirwere, vana malaria vakauya iye kuzvinezvi tatogara navo. Vana flu vakatanga iko zvinezvi takutogara navo. Vana BP vakauya iko zvinezvi takutogara navo. So by the end of the day ukatarisa zvirwere zviri kuwanda tichienda kunozvijaira. Asi ndoda kumbokubvunza mwana wangu, kana bhaibheri richiti kuvamba kwenhamo riri kuedza kudai, handisida kubvunza vanhu vakuru, because vanhu vakuru vane tendency yekutsamwa stereki. Hongu kune vadiki vanotsamwa, asi chinhu chandinofarira nevadiki, ukatarisa kazhinji kacho abvunza mubvunza asi iye anotsamwa. Ndikataurira mwana mudiki kuti uri benzi, tinenge tichitowirirana kuti asi apa zvichiwa ndiri benzi. Asi vanenge vakateerera nenzeve yakasiyana ndo vanenge vachiti patukwa munhu. Asi muridzi wenyaya anobva anyatsoona kuti zvechokwadi inga ndandingori benzi. Saka panapa pandiri kutaura nevana vadiki ndofunga vanogona kunzwisisa nyaya yandiri kutaura. Uri kumbozviona here kuti mai vako iwewe vari bhizi kupfeka maski, ende asi uri kumbonyatsozviona here kuti chichavauraya handi covid, asi covid iri kuburitsa pachena zvichavauraya, asi mai vako vari kuramba vari mudenial. Uri kumbozviona here iwewe kuti zvinogona kuitika kuti pandemic yatiri kutaura nezvayo iri kuuraya vanhu, asi ichavauraya nenzira dzakasiyana siyana. Asi chikuru chiri kuitwa nechirwere ichi chandakaona ndikabatisisa pasvondo rino remunamato, chiri kuburitsa pachena kuti uku kuvamba kwenhamo, asi nhamo chaiyo chaiyo chatiratidza masymptoms ayo. Ndodzokorora, chirwere ichi chiri kuuraya handirambe, asi pachiri kuita mabasa acho chine mamwe chiri kuburitsa pachena masymptoms enhamo chaiyo chaiyo iri mberi. And by the end of the day tikaiignore nhamo iyoyo, tikasaconcentrata nenhamo iyoyo, tikasatsvaga zvekuita, tikasatsvaga masolviro ekuiita, ndoda kukutaurirai chokwadi, vazhinji vachapotswa necovid vofa nedepression. Asi chavanga vasiri kunyatsoona ndechekuti patigere panopamba semhuri, patigere panopamba sababa namai, patigere panopamba samai nevana nevanhu vese vari pano, hatina kuda takaignore nyaya yaitaurwa necovid yayaida kuti buritsira pachena kuti tione kuti tingaisolve sei. Isusu ndokumva tadecide kuiignore. Saka it's one thing to pray kuti covid ipere, but it's the other thing kuti uzodhila nema-effects echirwere checovid. Asi covid handiyo yakonzera chirwere ichi, yangoburitsa pachena zviripo. Vanhu vaMwari, covid iri kutiudza kuti pane problem. Ende kana waudzwa kunzi pane problem, waakuda the concept to solve the problem. Ende youth ndoda kuti munyatsotarisisa imimi. Ndimi vandoda kuti munyatsobata, because ndimi vandiri kutaura navo. Handisi kutaura nababa vako, handisi kutaura namai vako, handisi kutaura nasekuru, handisi kutaura nambuya. Ndoda kutaura imimi, ndoda kuti munge makamira muri mudzimba muchiita an analysis.
handi dzese, asi pane dzimwe dzimba muchaona pachena kuti covid kana ichinge yaenda ichinzi yakusiyana nemi mumba, inogona kukusiyirai nhamo huru kudarika nhamo yaive covid. Asi mai vako kana kuti baba vako pakati pevanhu vaviri ava vari mudenial. Denial yekuchi kudiko yekuti pacovid panapa baba vako vakanga vane nguva, ende baba vako saelder pafacebook vakanga vasipo. Baba vako saelder vanga vasingatombofi pavhakachi, asi pavakanga vakuda kupinda chechi pacovid vakamva vaenda vaane Facebook account. Vaane Facebook account mucha wetsambo pafacebook. Asi chinoitika manje iSaturday chete yatinoswera pachechi, asi Facebook haishande musi weSaturday. Uri kuzviziva here kuti baba ako iwewe vane vamwe vanhu vavaive navo kunyazura? Baba ako iwewe vane vamwe vanhu vavaive navo kusolusi? Baba ako iwewe vane vamwe vanhu vakasenza navo kuDelta? Baba ako iwewe vane vamwe vanhu vakasenza navo kuBlue Whale? Vavakadiscover iko zvino izvi pacovid, zvekuti covid pamusoro pekuti izvo chive chirwere chinotyisa chaita kuti baba vako iwewe vadiscover kwavakabva, ndobva chaita kuti mai vako iwewe vadiscover kuti kwavakabva, zvekuti vakutonakidzwa neFacebook kudarika iwe uripo. Zvino zvachidaro manje problemu iripo ndeyekuti kana covid yazopera, shamwari dzababa vako dzavakasangana nadzo paFacebook hadziperi, ma-ex-girlfriend avo avakasangana navo paFacebook haaperi, vanhu vavabatana navo vavasangana navo havasi kuzopedzwa necovid. Asi dambudziko riripo manje nderekuti baba vako iwewe namai vako iwewe pavakagara mumba vari kugara vachifunga kuti time is going to heal this thing. What they do not realize ndeyekuti this thing has come to stay, and if they cannot manage it today, they are not going to manage it forever. Asi baba vako namai vako vari mudenial. Ndoda kuti ubate, ndikutaura newe youth unyatsoona kwandiri kuenda newe. Toenda pepiri ndepekuti izvo ukatarisa iko zvino izvi ndechekuti izvo kana tichidhila necovid unogona kuipfekera maski, asi kana uchidhila nemunhu haugone kumupfekera maski. Asi nawo zviri kuitika ndezvekuti mubereko wako iwewe ari kuti problemu yaunzwa necovid tichazoionera mberi. Covid yatiratidza kuti mumba medu umu tanga tirimo for the first 8 years, isusu tichigarisana sababa namai, ende taitofunga kuti tinowirirana, taitofunga kuti tinodanana, but zvatora covid kuti itiratidze kuti isusu hatigone kulasta one day tiri tese, zvekuti by the end of the day mukadzi akutoti dei vanga vari kubhawa zviri nani, murume achitoti izvo panopamba, pano kugara panapa panopamba, kuri kutorwadza kudarika covid. Angatonorohwa nemasoja kubhawa pane kuti arambe ari mumba. What has covid done? Yangoburitsa pachena hosha iripo, yapedza kuburitsa pachena hosha iripo, asi hosha iyi haipedzwe nekupfeka maski. Inopedzwa nekuti vanhu varealize kuti there is a problem and they deal with the problem. And I believe you agree with me. Now vana vangu ndakuda kukuudzai problem yekutanga yamunayo ichakunetsai mumazuva amangwana ndeyekuti zvinhu zvese zvamuri kufarira, marelationships amunawo, michato mimwe yamuri kuita haandi kuvamba kwerugare, marelationship amuri kumhanya nawo haandi kuvamba kwerugare, kudanana kwamuri kuita haandi kuvamba kwerugare. Ndokuri kunzi naJesu panapa chinhu chauri kuitira pati ichi ndiko kuvamba kwenhamo. Pamusana pekuti kudii iwewe, pamusana pekuti zvanezuro zvaikuburitsira pachena kuti you have a problem, zvanezuro zvaikuburitsira pachena partner yangu ane problem, zvanezuro zvaikuburitsira pachena wandinofambidzana naye ane problem, iwe decided to ignore, uchishandisa concept ipi yekuti tozvionera mberi. Chandoda kukuudza ndechekuti panyaya dzamuri kutamba vanangu, parwendo rwechikristu rwatiri kufamba,
parwendo rwekuroorwa rwatiri kufamba, parwendo rwekupimbwa rwatiri kufamba, haridi munhu anoti tozvionera mberi, nekuti vazhinji vaiti tozvionera mberi asi havana mberi kwavakazoenda. Unoziva iye zvino izvi ukatora vanhu vaviri vari kudanana nemukomana umwe chete, vombva vati musi wavanotizira votizira vari vaviri mumba imwe chete, umwe ouya sanhasi, umwe ozoya samangwana. Auya nhasi anorwa naauya mangwana nekuti anoti iwewe wakandiwana ndiripo. Kunyangwe common sense ichinyatsokuudza azokuwana wambhazi, asi kwamabva kurukesheni mabva mese. Pamava muchididaira manga muri mese, pamava muchienda kunature walk manga muri mese, pamava muri pawhatsapp maa muri mese, pamava muri murelationship maa muri mese. Iwewe waiti tozozviona mberi, nyaya iyi ndogona kunoigadzirisa. Asi chandoda kukuudza ndechekuti kana muchinge masvika mberi uchatanga kurwisana nezvazuru sezvinonzi ndezvanhasi. Ndo zviri kunzi nebhaibheri, paunenge waamumba your first day in marriage, paunenge waamumba your first honeymoon in marriage, paunenge waamumba your first week in marriage, issue inenge iripo, the first issues that will come to fight you ndedziya dzawakasiya kumashure uchiti todzionera mberi. Maissues anonetsa mai vako ndavakasiya achikura vachiti toaonera mberi. Maissues anonetsa baba vako ndavakasiya achikura vachiti toonera mberi. And unfortunately, vanhu vese tine chirwere ichi. We postpone what we must do today to tomorrow as though tomorrow is haina its own problems. And the challenge yamunayo youth, ndeyekuti izvo you postpone a lot of things. You don't act upon a lot of things. You ignore a lot of things. You don't put into consideration a lot of things. Unonyatsozviziva ende zviripo, you do not consider. You believe tomorrow you will be a superman to solve that which you cannot solve today. Ndosaka Jesu ari kuti hausi kuzviona here kuti izvo kufara kwako kwauchaita mberi kuchave kuvamba kwenhamo. Kana pane chinhu bhaibheri rangu chairo rinoti iro, usaise kutenda kwako pamunhu. Imwe vhesi yomva yati ane nhamo anoisa kutenda kwake mumunhu. Yairevei? Yaireva kuti munhu, chinonzi munhu unochiziva iwe, haudi kutsanangurirwa nekuti iwe uri munhu. Chinonzi munhu unochiziva iwe, maweakness aso haudi kuudzwa nekuti iwe uri munhu. Chinonzi munhu unochiziva iwe, haudi kuudzwa kuti munhu anoreva nhema nekuti iwe uri munhu. Chinonzi munhu unochiziva iwe, haudi kuudzwa kuti munhu anogona kudanana nevakomana vaviri nguva imwe chete nekuti iwe uri munhu. Chinonzi munhu unochiziva iwe, haugone kuudzwa kuti munhu anogona kunyepera kuti anokuda asingakude nekuti uri munhu. Munhu hazvireve chinhu chepa next door. Munhu zviri kungonzi search your heart, you realize kuti izvo iwewe uri munhu, zvauri capable of doing nemunhu anozviita. So by the end of the day, iwewe boyfriend yako kana girlfriend yako might know the best of you, which is only a pose that you did for a photo. But what one does not realize, every photos of life hauzomiriri kupoza, dzinorwadza ndedzaunotorwa usingazivi, nekuti idzodzo ndo dzine kutsanangura kuzhinji kunoda kuitika. Saka chinonzi munhu unochiziva iwe, but unfortunately you believe kuti zvinochinja. Iwewe unonyatsozviziva, pawakarambwa naGeorge it took you months kuregedza, nanhasi uchiri kungomufunga. Iwe unozviziva iwe, pawakaramba Joyce zvakakutorera makore kumukanganwa, nanhasi uchiri kungomufunga. That's why wakamuchengeta sechamwari yako. Asi iwe unozoti kana waona dambudziko mune umwe munhu, listen carefully, ndati iwewe riri mauri rawakatraya kusolva wakatoritadza, kutoita munhu 1 wakatotadza, kutoramba munhu wakatotadza. Asi iwewe chinondishamisa ndechekuti unofunga kuti dambudziko reumwe wako uchanorisolva mberi easier than kusolva kwaunoita rako. It will not work like that. This is the first challenge that you will meet tozonozviona mberi. Ndoda kuti umake urangarire zvandiri kutaura tozozviona mberi. Ogara pasi onyora mudhayari zvinhu zvingani zvawakati tozozviona mberi. Ticha aita akamira kumberi achiita maths otadza kupika concept waiti ndozonozvionera kumba ukazonozviona. Unonyatsoziva kuti zvinhu zvizhinji zvawakati unozvionera mberi hauna kuzviona, asi unongofunga kuti pachinichi uchanozvionera mberi. It's time to wake up. What you ignore today, you are not going to solve tomorrow, but it is going to come. Say enemy to be fought, and you will fight and never win because mavambo enhamo.
Number 2, mukatarisa chepiri chamunacho problem. Ndiri kutaura nemi vanhu vanonamata neni, ndiri kutaura nemi vanhu vanoziva Mwari, ndiri kutaura nemi vane muprayer band, ndiri kutaura nemi timu yeZunde. Ukatarisa kazhinji kacho muchechi medu ndemekuti izvo vanhu vazhinji vanotya Mwari, vanhu vazhinji vanoziva Mwari, vanhu vazhinji vanoti isusu tiri veZunde, ndo vanhu vazhinji vane nhamo huru muzvinhu zvavo. Ukatarisa kana azoita choice yekuroorwa naye, anofunga kuti kuparidza paZunde, anofunga kuti kurara usiku uchinamata, anofunga kuti kurara wakatsanya substitutes duty. Mwari anati kana muchinge mapedza kuparidza paZunde zvinoreva kuti mugoyo wenyu ndichakupai vakadzi. Mwari anati kana wapedza kuita all night prayer kana zvapera ndichakupa mukadzi. Haisiriyo gift yakanga ichipiwa nekuda kwechinhu ichi. This is the reason why kana paya pakuroorwa vanhu vari kuroora zvisingashandi, vanhu vanofunga kuti they are spiritually correct, and they think kuti because they are spiritually correct they don't attend to the issues of life. Asi ndinoshamisika nevanhu ivavo, vanoenda kuZunde asi kana vada kunyora exam vanoverenga, anoenda kuZunde asi kana achida kudya anoenda kubasa, asi anofunga kuti kana aenda kuZunde akuda kuroora anoroora pamusana pekuti anofanirwa kungopiwa Mwari achitenda kuti wakanga uri kuZunde. Vakadzi havana kupiwa vanhu nekuda kwespiritual condition. This is the reason why murimi muri kungotarira tuna dzose mumba, zvisinganzwisiswi nevamwe ndimi muri kuzvinzwisisa, zvisingachinji ndimi muri kuti zvichachinja, pamusana pekuti kudii you think prayer substitute duty. It does not work like that. Mwari haana kuti chiendai munovatora muvanamatire vaite vanhu kwavo. Ingava neexample yaJudhasi unoiziva, akafamba naJesu akadya chingwa chemapipi, kuinhemere akaona mheta makumbo dzichisimuka, akaona mweya yakaipa ichitiza nezita raJesu, vana Razaro vakatomutswa aripo. Asi Bhaibheri rinoisa pachena kuti achifamba naJesu kudaro munamato waJesu haunoshanda paari. Jesu musiki wedenga nepasi ainamata kunamata munamato une simba kuti chengetai vanhu ava, wakashaya simba pana Judhasi. Kozoti zvako iwewe wako unonamata katatu pazuva, kozoti iwewe zvako iwewe wako unotoita zvenhodzerwa, kozoti iwewe zvako iwewe wako unotorara pamunamato. Iwewe munhu wenyama ndiwe unofunga kuti prayer substitute duty, when you don't realize Judas will not be changed even by prayer and fasting, and that will not happen. And unfortunately, amena kuti brain dzenyu dzinorasika papi kana tasvika apa vanangu, ndechekuti the things that we are not supposed to do, we are supposed to do, we do not do, believing kuti tichazozvishare pagroup ndoti kune vamwe tinamatirei. Ndose muproblem inamai vako vari kunyatsoudzwa neCovid kuti pamba pano pane problem, vari kuudzwa nerelationship kuti pamba panapa ine murume takangogarisana hapana relationship, vari kuudzwa kuti izvo panapa pamba hatitauri zvakanaka, vanotora problem iri pamba pavo voinyora mugroup, voti kugroup ndibatsirewo munamato. Nhamo yako haisi kuda munamato, iri kuda kuti mugare pasi, mapedza kugara pasi, talk and find way of solving. Mapedza kutsvaga nzira mochipfugama pamberi paMwari kuti tibatsirei mutipe simba. You cannot sit there like a passenger in your own life. Sit there and do nothing. Sit there and behave as though you are not affected. Sit there and behave as though you are immune to pain. Sit there and behave as though you are immune to the truth. Sit there and behave as though you don't know that things are going out of hand. And you sit down and you do not talk about this. You go to work every day. You come back every day. You know you are not happy. You don't sit down to say, I am not happy. You go to work every day. You work throughout the day. And you come back home. You know you are not happy. You don't talk about it. Unoita sei kana waenda kuamu unounganidzana nevarume vagere zvavo zvakanaka kudzimba dzavo oti ndine problem. I want to tell you there are some things prayer will not change until you do what you are supposed to do. And what is that? Face it, talk about it, and walk through it. You need to be realistic in life. Hatifanirwe kuti nhamo dziri kutinetsa kudzimba tongonotaura kudhoka.
nhamo dziri kutinetsa kudzimba tongonotaura kuamo, nhamo dziri kutinetsa kudzimba tonoripota vanhu pamunamato, nhamo dziri kutinetsa kudzimba todzitaura nevamwe vanhu vese except the person who is causing the problems. And this is the problem that we have. This is why we have a lot of pain. This is the reason why we have a lot of pretense. This is the reason why we've got people who cry from inside and smile outside. This is the reason why we've got people who dress nicely but the inside is not well dressed. Why? It is because we do not do that which we are supposed to do. And inini chishuvo changu ndechekuti, let's not substitute and assign to prayer what we should do. Vanhu vaMwari, ukafunda zvekuti chemistry unenge uchirova like nobody's business, maths dzako uchirova like nobody's business, physics dzako uchirova like nobody's business, usafunge kuti zvaunogona physics nechemistry nebiology zvakutoreva kuti unopatsa shona. It does not work like that. Saka by the end of the day, kana wakuda kupasa shona unoverenga shona. Saka kuvana vedu vanotya Mwari, ndoda kukuudzai pachena, bhuku riya rinonzi izvo what every young woman should know, kana kuti bhuku riya rinonzi messages to young people, rakanyorerwa iwe. Kana wapedza kuverenga chiprofita chaDhanieri, wapedza kuverenga chiprofita chazvakazarurwa, wapedza kumira papulpit uchiparidza, chenda unozviparidzira from young woman, uzive what is expected of you. If you do not do that, when you are dealing with marriage, revelation is not going to save you. Chepiri ndechekuti izvo, imwe problem yatinayo ndeyekuti there are so many young people out there who tell themselves we are going to fight until we win. Ndotaura kuti inini ndinorwa kusvikira ndahwina. Vana vangu, look at me. Musatsamwire TV haisiri ne problem iko zvinezvi, ndini ndiri kutaura. Ndati zvinhu zvako zvese unoda kurwa kusvikira wahwina. Zvekuti even pamusikana nemukomana you are even competing. Zvekuti kana uchinge wapedza kuhwina, you want to take it as a trophy. Fight until you win. Worse, kana uri a young woman replacing another young woman. Handisi kutaura vanhu vakaroorana. Ndiri kutaura mukomana nemusikana vanga vachidanana. Ndokumva mukomana atanga kuwirirana newe zvisingaite, kusvikira maakudanana musingazive kuti muri kudanana. Ndokumva mazoona kuti maakudanana. Ndokumva atanga kudanana nevanhu vaviri, iwewe naiye. Zvechokwadi ndokumva aenda achiti ndoda kundoramba umwe. Iyoyo ndo ndinoti izvo, especially when a young woman replace another young woman. Problem inoitika mu relationship yakadaro young woman ndeyekuti you will concentrate too much on the fight. You will concentrate too much on winning. You will concentrate too much on beating the other party. You will concentrate too much on beating the other lady. You will concentrating too much on being the first one. And you forget to concentrate nekuverenga chikwangwani chebhasi. Mozoti kana wapedza kupushira umwe munhu panze, nekumukanda pamadhaka, nekumurova zvibhakera, nekumusiya akafenda, unopinda mubhazi, wanike bhazi rawaifunga kuti uri kuenda ukadoma rakuenda newe kwachivi. Zvachidaro manje wamubhazi meozorealize kuti no, munhu uyu haanakidze mhani, and he was not worth the fight that I gave. So by the end of the day, people who are fighting too much to remain in a relationship, people who are fighting too much to remain with a boyfriend, people who are fighting too much to remain and to get married, those people who are fighting too much, what you will win is the fight, but not the heart of that whom you are fighting for. And mark my words, ndaitaura nechimwe chidhakwa ichi zvachakaita rimwe zuva, chakaenda ndokunorovora, chanorovora, chakaenda ndokunonyenga musikana, chanyenga musikana, chaidanana naye, ndokumva kwazouya umwe musikana, ndomva akudanana navo. Saka akudanana navo, ndokumva akazomitiswa, because method yakashandiswa nevasikana ndeyekuti uyu akafunga kuti akamitiswa anenge ahwina nyaya. Akazomitiswa, ndokumva apinda pamba. And you know what? Akanga asina kumitiswa, ndokumva auyawo. Saka auyawo, ndokumva akanga asina kumitiswa azoenda. Now, ndakutaura nemunhu uyu rimwe zuva, anonditi izvo. Every day pandinogara mumba, hanzi izvo I always think, feel and dream
kuti muupenyu hwangu huchazonyatsotangisa. Atori nemunhu ari mumba, atori negere nemukadzi agere mumba, asi every day of his life anorota aroora mukadzi, anorota awana anoda, anorota ane umwe munhu asiriye, ari kunyatsoona upenyu huchitanga kunyange hwakatanga. Why? Pamusana pekuti you were too busy fighting with each other and you forgot to win the heart yemunhu waugere naye. Saka vanomutoda kukuudzai, if you have been fighting too much to remain in a relationship, very soon, very soon, very soon, you will realize the fight was not worthy. Ndozokorora musikana wamairwira iye akamira pakati achiti anenge azohwina ndiye andichatora, zvokuti nyange pawaida kuroora iwewe aitokuudza kuti ndichambofunga, ende wainyatsoziva kuti ari kufunga kuti oenda newe here kana kuti oenda naJohn kana kuti oenda naPeter. Chandoda kukuudza ndechekuti kana wazopedza kuhwina fight iyoyo, it does not mean you have created an avenue to the heart of that lady. You will suffer. Kozoya pane vamwe vagere vanogara vachitaura vachiti izvo vanoda palatable advice. Hakuna chinhu chinonzi palatable advice. Ndo chokwadi chandoda kukuudza. Ndoda kudzokorora chinonzi chokwadi, chinonzi friend is not someone who tells you what you want to hear, but those who tell you what you do not want to hear, because they have your future in mind. Ndaitaura ndakaenda kuSouth Africa mazuva mamwe makore ndichienda kubasa. Saka ndakasvikako ndokumva murungu akandipinza painduction akanga akanditarisa so akanzwa tsitsi. Saka akafunga kuti weight yandinayo nebody size yangu kushaya. Saka ndomva achinditi izvo machando zvatichaita ndezvekuti ndichakupa double portion yefood so that you can pick a bit of weight. Ndovana kuti no, inditori right, regai ndidye yangu one. Saka ndonakidzwa patakaenda masondo apfuura ndichienda kubasa. Saka ndomva ndanogara naye pasi, yanga ya10 yangu manje paya aindiona ini semurwere, ini ndikadzungudza musoro kuti hausandipe chikafu kuchakapfuura changu. Tadzokera manje ndomva tanogara pasi ndikati iwe ndinyorere vanhu vese vataiziva panapa vaive maclients edu vakafa nekucovid, ndomva tanyora pasi. Ndikati uri kumboona here chinhu chiri consistent? Zvikanzi izvo handisi kuchiona. Ndikati vese vanga vakasimba sewe. Zvikanzi handisi kuti covid inora vanhu vakasimba, ndoda munyatsondibata. Ndiri kutaura discussion yatakaita inini nemunhu ari uko. Vanhu vachinji vanozofunga ndo zvandiri kutaura. Ndomva ndamuti izvo ati izvo yes. Zvikanzi saka what's your story? Ndomva ndamuti kwasara iwewe. Dzakatsamwa dzichifunga kuti inini ndiri kudzicondemn. Padzazogara mbva dzazotaura zvikanzi but une effect. We need to exercise. Ndikati aiwa, haikona kuti we need to exercise. Iwewe ndoroda kuexercise. Inini pandaidzungudza musoro pawo chinipa ndiro mbiri yaive exercise. Iwewe pawaidya ndiro mbiri wakadecide kusaexercise. Saka ina ndingati iwewe ndiro mbiri inini wendiro 1 timhanye pakafanana. Iwe unombomhanya. Kana wazosvika pendiro 1 tozojoinisana. Zvikanzi izvo, you know what? You are a good friend. You have told me the truth. Ndo zvandoda kukuudzai comrades. Let's not skate around. Let's not pretend. Ngatizive chinhu ichi. Young woman, young men, you need the truth. The other problem yamunoita yekupedzisira vanangu ndeyekunakidzwa. Ndaitaura nomumwe mwana akati izvo zvidhakwa zvinonakidza kudarika vanhu vari soba. Ndobva ndamuti izvo no, iwe unofunga kuti zvidhakwa zvinonakidza kudarika vanhu vari soba. Chausingazive ndechekuti izvo chaita mudumbu rechidhakwa ndo riri kuita kuti chiite kunge chinonakidza. Asi kana chidhakwa chaasoba
chinenge chisingafunge vachainakidzwa nacho, chinofunga nevachaida. Nekuti vaidiwa chaivo nechidhakwa chiri soba, vakatoudza chidhakwa kuti zvauda kuita kwandiri hazviiti. Asi iwewe wakatadza kuti mira. Saka iwewe chako murelationship kunakidzwa, asi kudiwa kuri mune vamwe vanhu vanoziva munhu in his sober habits. Saka zvinokudhaka izvi zvinosiyana. Vamwe munodhakwa nekukisa, vamwe munodhakwa nekugarwa pamakumbo, vamwe munodhakwa mukatengerwa pizza, vamwe mungokwira pasiti remota zvinhu zvatoita, vamwe kungoya zotorwa uchikoro nemota zvako zvatoita, vamwe munhu wese anodhakwa nezvakasiyana. Ndoda kukuudza izvi kunakidza, asi vanozororwa ndevakapfimbwa nemuchidhakwa chiri soba. Ngatinamati. Baba wedu namuponesi musiku wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nokuti mbiri nekukudzwa zvakafanira imi. Vana venyu tovaisa mumaoko menyu, vaitire zvakanaka panguva yekunamata, vazive zvekunamatira nezvekusanamatira, pekuverenga nepekunamata, pekudhisaidha nepekunamata. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Vese vanonzwa uranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, masoko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda, dawiraidi, uyo unoda, ziwirange iswi, uyo unoda, upenyu darini, uyo unoda, tumasoko pango monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, masoko pago monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyai mwese munodisa tenzi, tinoimba rwiyo rwake, tinoimba rwiyo rwake, nekumira petyo nechigaro chake, Yesu toyenda kumusha, musha wa Mwari kudenga, tinoyenda kuzioni, kwakanakisa kwa Mwari,
tinoimba tinoziva Mwari tiri vana vekudenga tiri vana vekudenga totauraidi toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari tinofara pano geza Mwari tisati tasvika apo musha weZioni toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari ngatiimbe kwazvo tinorega kutya totewera Emmanuel kunyika kudenga toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari toyenda kumusha wa Mwari kudenga tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari tinoyenda kuzioni kwakana kisa kwa Mwari.